Tinokutendai baba wedu, tinokutendai muchinda worugare. Tinongonyengetera kwamuri Mwari, musina nhoroondo dzokukundikana, mune nhoroondo dzokukunda. Patinonyengeterera mubatanidzwa wedu Mwari, kuti zvose zviendeke kuburikidzayo nemi. Tinzwewo mambo. Tinokumbira kuti mutinzwe. Imi Mwari makatendeka. Baba mune rudo nengoni. Tinouyawo kwamuri isu sechirikadzi nenherera dziri kuchema pamberi penyu. Dai waro magara mangotipfumbamira mukati meupenyu. Tinzweiwo mambo. Tinokumbira mutinzwe. Mwari Baba muri kumusoro kudenga. Ini ndiri chigunwe chimwe mukati memba ino. Ndinonamatira even makwena ari musoro mangu kuti Baba ndiitewo mudzimai asina makwena. Ndichinamata Baba ndichiti Mwari, imwe nguva ndinokundikana zvikuru sei kana mba muchingonzi gobhoi ndingoti pindai, ndisina chekupa vanhu. Unoona vanhu vachingoita bhinda wapinda Mwari. Ndoita sei Mwari? Ndoita sei vanoya maoko vachingoti tauya neshoko, tauya neshoko. Shoko rinondigutsa here nemuri ino Mwari. Shoko rinondipei pamberi penyu Mwari. Itaiwo kuti vamwe vanhu varegere kunwa kana iri mvura chaiyo. Mvura mazuva ano iri kunetsa. Kuenda kuchibhorani kuti ndinochera mvura kuponderwa. Ndinowapei vanhu nezita raJesu. Ichengetei, ichengetei Baba vanhu vanotipinda wapinda. Ndichichema nekufara. Taura nezita raJesu. Amen. Nyama ichiripo. Chokwadi shoko hili. Kana iwa munamati. Ungagamuchirwa kuna Mwari nemashoko amuri kutaura. Vamakwene. Koshesai munamati wofunge muri kutaura naMwari. Amai chiripo. Ndamati munhu nemunhu anamata zviri pamwoyo pake. Handizvo here zvamandiudza kuti munhu nemunhu anamata zviri pamwoyo pake. Kwedu kuisiri kune muimba anoti muna vanhu venyu Mwari pane nzvimbo dzose ndo vanhu vacho vanotaurwa. Udipo bvura mwanangu. Aya. Zvakaoma. Mvura. Kungoda kutsva chaiko mudikanyi. Ndeunemba mako makanaka nasandambomupinda ka. Nemba mako makanaka. Amai Marimba. Piwa imvura tiende. Wanditi.